ndane gore rese ndichigara ndiri kumba kwabereki wangu. Kana kuti kumba kwacho zvino zvakundirwadza kumba kwacho kana ndadoti ndiende kana kwandinofamba kana ndifambe pandisunge papo ndiende kwandinoenda ndova nanzi iwe uri mukadzi wemunhu murume wacho asingauye here unonditora ini ndotadza kana kufambawo here ndichifambawo kana muhama kana mushamwari ndinonzi iwe uri mukadzi wemunhu. Ndanoenda kusungirwa gore nangwa ndinacho kutaura auchera mukadzi here nokuti kana ndarambwa aiwa ndirakuzo kati auchera mukadzi here wongoro kwete ndikindure auchera kuso mukadzi here ini ndongoteera zvataura aiwa handina kuteera muzvikonzero zvokuwachiti mupanjari pane nhau yakamboya muno mitoko yekwanache zvaranguva ndiramba mushama ndobva ndaiswa kumba kwedu nevabereki vangu anditi ndane gore rese ndichigara ndiri kumba kwabereki vangu. Kana kuti kumba kwacho zvino zvakundirwadza kumba kwacho kana ndadoti ndiende kana kwandinofamba kana ndifambe pandisunge papo ndiende kwandinoenda ndova nanzi iwe uri mukadzi wemunhu murume wacho asingauye here unonditora ini ndotadza kana kufambawo here ndichifambawo kana muhama kana mushamwari ndinonzi iwe uri mukadzi wemunhu. Ndanoenda kusungirwa gore rese ndakagara chete. basi kamonyarara yasire kuno maninza utaura mukadzi wako ndazvinzi ati chii kana kwakateerera ati chii ati zoni ndanoita nekugarira aiwa kana nene nokusungirirwa wazozanza wapedza sanga nemukadzi rini unzongonzo tati ndimakapedzera sanga nemukadzi rini pane nguva nguva inenge ichi ndiraibunzwe ngangoti zve5 months 5 months kweiwo wapedza kusangana nemurume rini Kane gore kubva ndibva saka iwo kwabereki kusangana nani kana mukadzi wakwasi mbudzi yakasungirwa aiwa chimbomupe mubudzi wangu ndoda tine mubudzi wangu uyu aine 5 months veane gori mama vabatera saka kusangana nani uyu akuramba kusungirirwa kweiwo wakasungirirwa inene handina hangu auna kusungirirwa saka uyu akasungirirwa kuvhuma uvhuma rakasungirirwa ari kunzi mukadzi wani kweiwo uri chii chavo ine ndiri murume wacho urume kasi uri kuita zvaunoda upadaya ndisikuita zvandinoda kwanine 5 months vane gori nei kurowane nguva yakareba zvakadini wasangana mudzimai ukati ive ndine 5 months bcause ndiri kuweka paakazonodzorerwa naizvezvi oraini azi amai ndichada kuramba ndakasungira ndopani nyaya iwo kuti inini zvataura ishe handikwanise kuzvipikisa bcause mukadzi wako uchimuda akazi pekutanga unomuda here inini mukadzi wangu ndachinoda but iye kana andiramba ndichakwanisa kumanikidza saka isu kudare kuno kana akatifungidzira kuti ndakandichina mukadzi tinovapa mukana kuti vaendidzokero dzimba dzavo vanoyananiswa futi handitizozonenisikana totinoda kupa mukana imimi ndakakutungai muno saka nyaya isinowani saka ukaramba uchihwanda cheteka ndouchawesta nguva nokuti mukadzi wekawana zvinoitika munongopona mukadzi wakaita sei arwara iwatore mukadzi wako unoiga kumusha kwenyu kana achinzi ashaya kana achinge akuwara expense inoenda kunani murume wako ndianiwe tataura kazvisitete inini handichada usatenderedze
kuratidza kuti ada kuenda nokuti agarisa pachiuri pakukafundiswa nekuti zvinodiwa mana uyu unazvo kudhara saka ndizoda kutenderedza mwana uyu budza shere nomumbe handikwanisi kubudisa shere because uyu ndiye akaita sauri iwo wachii andoda achina mukadzi iye ndiye asikani azvakangofanana nekuti hapana mhosva inozi warambire munhu munomboza chinozi kuwandirana munochiziva saka uyanga wanda iko dare ndinatozomaedza kuti iwe chinura wakatsinze nyika ndobvasinura majaka ato kana inani takuda saka kana uchitonga uchida mukadzi wako mungu yakareba zvakati isina kuteera mukadzi ndo pachipanga ndichitaura ini kuti ndozvandakubvunza ati kana iwe uchiti kuda mudzimai wako une nguva yakareba zvakadii usati wateera mudzimai pane 7 months saka ndingapatika dai uri ndiwe topatifana nokudera asiri kuda mumwe apa ndianga pakapera asiri kuda mumwe ndiye inokuti wasiya mwana uyu apindire gore varume hapana murume anogara mwedzi kana svonda asina mudzimai iwewe uri kurarama neiko ukupanisha mwana uyu ngoputisa chine zida kuenda nyaya dzakawanda hakuna murume anogara svonda asina mukadzi uyu ari kutorarama uyu arikuraramiswa uyu mbudzi yakasungirirwa inoonda inoregedzerwa inokora saka usapanishe mwana uvarisi zvisasheretida kuenda zvakangofanana nomuna asisi murume ndichikumuda here amuchanaka toraishere nedipe murume toraishere mumbe zvakangofanana enyararei kusungirirwa newe matima murume wangu handichakuda indaneta kusungirirwa newe takutotadzawo kuita zvandinoda iwe uchiita zvaunoda indida kutambudzika chereni mataura ndazvinzi waina asekure waina atiteri waina ndavana atete nyaya ndarambira ndeutanzi ndikumusungirira anze ndikumusungirira mukadzi arida adhara vako autisungesungeya yamugarapo adhara munohwama atya kudarwa mahwata chii iwe mukadzi wangu usingamudei saka ukutye kutaura chokwadi bozi apa haasi kunyangira ari kukuzoti adagarisa nyanjani uri kutye zvapera izvi wasunungurwa unogara kuviti garara wawasunungurwa chichitenderera ati pakubvunza mane zvamama chanendaitana zvakapinangwa aiwa ngazvigara kwezvo inasi kuzvida ndingodembe dzangu dziri mushama chete mapoto ngobudisa mapoto mapoto angudobudisa nehembe dzangu wabudisa ende muita zviti pamutemo zvamakashanda misi isusu chiramwe hatiri nazvo tinongoita zvo zviri pachi pamutemo ende munoira zvamakashanda misi muri pamwe chete mwaina zvokudaro kuno tokakavadzana chikadzirisana kusvika tabudisa kuti uyu arinda nechakati uenda chakati handizvozvo unonyora kuwana mama
Kuenda ndo zvakanaka usaenda uchifungidzira nokuti uni mwana wavo. Mepo cansiado. Flat Martin.